muri Zimbabwe aiwa Fadzai Mahere aiwa ndi advocate chaivo noti mazivano aiwa mabhazi ari kubura kana kuti vanhu vaari kuataka aiwa ari kunyasa kuataka nemonewo anyasa kuda change munyika muri Zimbabwe. Saka mina mashoko aburwa muzara nhasi naFadzai Mahere ndikukurudzira subscribe like tina on the bell icon kuti ramuchona maupdates anokupa pano paZim News Live nekuti anouya paexendo paikanyora chiti dear economist who do propaganda for government. Is the structured currency upon us? What is it? Why is the Zim economy made up of things that you will never find in any economics textbooks? Bond notes, structured currency, RTGS currency, nostro accounts, ZIG. Muvunzo wari wabvunza anoenderambira chiti where will the RBZ board be when inflation is hitting 4 digits? What kind of finance minister allows the country to bangle on without a monetary policy for a whole quarter of the economy bends? It's a mess. We need new leaders. Aiwa ndo mashoko ari kutoka panapa na advocate Fadzai Mahere. Aiwa anyazona Fadzai Mahere uyu anyasa kuziva zvinhu zvake, anyasa kuziva matools aikachiti aiwa zvinhu zvatiri kuitisa muno muZimbabwe atimbozvani nyangwe aiwa mu-economics textbook, mabond notes, ma-RTGS, what nekushaya monetary policy. Muri Zimbabwe chimbotudzai munoti kudii pamusoro penhau iyi kutoka naFadzai Mahere. Aiwa pinda comment section medu kuti mafunguro iyi musamana subscribe like notina on the bell icon. Tikamuchona maupdates anokupa pano paZim News Live.